ngendebo dzedu bunga lendolwane super sound lapa kula chaba negwendo gwalo mundima yezve wakandiwa zvatugwa nevazwisana nevatori ndebo vezbc aiweni mundebo iyeyi akuna chakatini chakaipa kukati muleza nezina le music imindili Charles music ndavatangisa ndoro kwazvo ndavatangisa kuprimary as 83 ndazasvika kusekendari vandolwane siyaphambili aha kugoli 93 kakazisa recorders ndila kukala ndila papo wazotongongaratacheukahulu takandira mberi kwazvo nengove ndakwetu takanda vamwe vesala fule vakuti ndila mberi vakabuda kumadharabhoyo vakuda kukolemi kasari tache vatatu that is Charles Martin Abson mukanda nenda kuivaka Abson vakatisiya nengozi yemota kasari tachive vabiri tikakwevavo tikatama maalbum vavi matatu tikapalana vakale nhasi ndoraa dzavempi so imindimunai yemango production atindire mberi mundebo dzedu dzemizano yava iri tsipi yaka